Glenview 8 competitors vanoonekwa kunzi they were affected by the devastating fire. Panguva ino vari kuonekwa kunzi vari kuona chitsvuku panguva ino kuchionekwa kunzi moto wakaparadza their complexes panguva ino wauya wakawedzera mamwe matambudziko pamusoro pematambudziko angagara aripo. Saka mashoko ari kuda panguva ino kuchionekwa kunzi upenyu munyika yeZimbabwe panguva ino anokumira zvakanaka. Nyangwe government yakapromisa kuti ichavaasista akurebuilda back their complex. Notable subscribe like on the bell icon. Timira panapa muchinjiredzo mudanyira chiti Glenview carpenters face trust crisis. A devastating fire that ravaged the Glenview 8 complex last week is not the only challenge local carpenters are facing. A growing trust crisis with potential clients is threatening their livelihoods. Fraudulent carpenters have been scamming clients by taking deposits and failing to deliver products, damaging the reputation of genuine craftsmen. One carpenter expressed frustration saying, "We are not just fighting to rebuild our businesses from the fire, but also to regain the trust of our clients." A scammed client echoed this sentiment, stating, "We just want to work with honest carpenters who deliver on their promises." Both honest carpenters and affected clients are now calling for measures to prevent such scams and ensure a safe business environment. Tomasha kuda panguva ino zvinzi Glenview businesses acha operate zvakasununguka nokuda kuti kune vamwe vanhu vari kuita zvekuscama. Right now tikuona kuti these carpenters vaka affectwa nemoto wakaparadza businesses avo, and panguva ino vanenge kunobata reserves avo kuti vakwanise sustain their businesses, rebuild businesses avo kuti arambe achioperate. And right now kuri kuonekwa kunzi there are some fake carpenters pamwe chete nemamwe customers ari kuonekwa kunzi they are scamming each other. Mamwe customers ari kuscama mamwe carpenters, mamwe carpenters ari kuscama mamwe customers vasingakwanisi kuvapa kana kudeliver the promises anenge vapromisa. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chiri kuonekwa kunzi munyika yeZimbabwe panguva ino zvinhu zvinomira zvakanaka. People they are crying, and these scammers also vari kutowanawo pekuraramira ipapo vachiita bad practices. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chiri kuaffect our own economy. Pinda comment section medu, musana subscribe or like, chat on the bell icon.